Icho kwa demokoma KB nemuri yeZimbabwe ndine nyaya ndinayo panapa, nyaya yechimwe chechikoro chiri muZimbabwe chanetsa chine mwana ari kudonha chimboita senge nyoka dzimwe dzenguwa anokwanisa kurutsa ropa rinokwanisa kuzadza 2 liters asi asingarwari panuti apo pari kurwadza. Ndine nyaya ndinayo mukoma KB yakaitika mukati menzvimbo yeBhare yemumwe murume akaoda kufambidzana kana kuti akatsura mumwe mukadzi kumuita shamwari, amuita shamwari kudaro pasina nguva mushure wekusabhadhara mune zvakanaka ndokuzowanika mutezo pasisina. Disappear. Ndaiti mukoma KB ndine nyaya yemumwe musha uri kurwadza uri kumwenezi wekuti pamba apa pafanwa nokwarika kudarikapo 6 asi vana ava vanayo munhu mumwe chete. Zvavari kufa kudaro ari kuti anenge afa ari kudzoka akabata banga achida kucheka mai vake. Kana kuti anozoudza umwe mwana ari kumashure kwake kuti iwewe mangwana ndiri kukudzokera, akangotaura chete kuti ndasangana nomwe wangu akafa uya ati mangwana ari kundidzokera ari kutomuka akafa. Izvezvi muri yeZimbabwe pakazwe pane zvakazoitika zvaita kuti ndigotaura nyaya iyi kuti chii chakaitika. Nyaya ndeyekumwenezi ndine nyaya ndinayo mukoma KB, nyaya ndinayo iri kwaMutare kutaura kuno kwatiri kuita vanhu vari kutofamba kuti vaende kumba kwaSabhuku mushure mekunge muine vana 2 vafa anove matwins pamba afa kudaro. Vehukama vativira nekuti vanava vakanofira kumba kwana Tezvara, vativira kuti hongu vana vedu vakafa but tiratidziwo pamakanovaviga ndokutanga kurambirwa pavakavigwa. Vachizoenda ikoko havana kuona parufundari pane guva asi vari kungoona hembe dzevana ava dzakanikwa pamakwenzi saidi rine makuva iroro. Hembe ndo dzakanikwa asi pane guva revana hapana, hapasi kuonekwa. Ndine nyaya muri yeZimbabwe kwaMutare zvakare ikoko yakaitika yekuti izvo pane vanhu vari kufa 3 pamwedzi wega wega mufamily. Vachifa kudaro vachibva vafamba ndokubva vabata munhu ndokuenda kwamambo. Zvakabuda kwamambo ndezviri kutaurika ndozvandina zvepasora nhasi. Ndine nyaya yekwaGutu mukoma KB update yemukomana akafa aine vana 4 afa kudaro achigara nababa naamai vaiti ndo baba vake akunovigwa kwaGutu kuchibva kwasvika imwe family yakati ho musaviga mwana uyo asi wenyu ndowedu. Update yacho iripo. Update kwakava chituna chakabva chabviswa ndokudzorirwa kumoshari. Chadzorirwa kumoshari vakanzi vanhu ngaende kumaDNA test. MaDNA test akabuda maresults ariko nhasi. Tinotenda ndosa mungangoti turudwe chokutanga nacho here nthawe zadiyana. Paka Mutare. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndapindira mukati menzvimbo Mutare. Nyaya ndiri kutaura panguva ino muri yeZimbabwe kunzvimbo kwaMutare yakamira sezvizvi. Kune family kana kuti mhuri yakatoa vana vayo yakaroora namurume nemukadzi. Ndiri mukati mekutaura muri yeZimbabwe mukadzi nemurume vanhu vanodanana, vanhu vanowirirana. Ndokubva vaita vana vavo matwins. Vaita vana vavo matwins kudaro. Vana ava vakatanga kungorwara. Vari mukati mekurwara kudaro vachibva munzvimbo yavanobva. Varwara kudaro. Vana vomukadzi akabva ati iye baba mwana murume wangu ndiri kukumbira kuti ndiende kumusha kwedu kuna amai sezvo amai munhu wechikuru uyezve zvakafanana nenhova chirwere chiri kurwara vana izvi vanozvinzwisa kukura kwangu ndaitoona vanhu vachitouya kumba vachizobatsirwa. Saka kurwara kwaita vana ava ndiri kukumbira kuti tigoenda ugondipa nguva tigoenda kumusha. Ndobvaenda kumusha nevana ava. Vasvika vana ava kumusha mukoma KB zuva raakasvika pakaita rimwe zuva rokutanga mwana wokutanga achibva afa. Vamangwana achona mwana wechitu achibva afa. Zuva rakafa mwana wechitu iroro vahukama vakashevedzana murume uyu achibva ashevedza hama dzake kuti hama ngadzi uyu right. Hama dzasvika kudaro hama dzichisvika pamba dzakabvunza dzikati tazvinzwa kuti vana ava vafa asi tiri vehukama tiri kukumbirawo kuona pakavigwa vana vehukama vedu vavari ende vana ava mukoma KB vari pasi pe5 months. Ndingangoti vangode ma5 months. Vana vacheche ari matwins vane 5 months vakafa vaine 5 months ndobva vachivigwa kudaro. Vavigwa kudaro murume anova ndiye baba vevana ava nemukadzi wake anga aripo pese pakanzi pari kunovigwa vana. Mutemo unoti pane zera rokuti izvo vana kana vachinge vakunovigwa vanonovigwa mukati menzvimbo dzekunzi vana vadiki kana vari vakuru vane nzvimbo dzekuvigwa. Asi vana avo vakanovigwa nzvimbo inowanda mvura nokuti vangachiiswa gurupu rekunzi izvo vana vadiki asi vanga vane 5 months. Imi ndimunoziva vana vamuri yeZimbabwe kuti izvo vana vasvika pa5 months vari muchikwata kana kuti gurupu rekunovigwa here munzvimbo yevana vadiki mumvura kana kuti kwete. Zvadaro mukoma KB murume nemukadzi vanobvunzwa nevehukama pavigwa vana mapavaona here. Vanoti ivo inini nemukadzi takasvitswa tikanzi izvo hamukwanisi kuti muone apa tinokubatisai mbereko chiendai kumba chikonzero mukanoona nzvimbo inovigwa vana venyu hamufi makaita mbereko zvakare chivanhu ichocho vanoti chireko. Murume vatikumbira kuti vana vangu zvechokwadi vakatakurwa vachienda kunovigwa vana chandisingazivi kuti ndipo rinokuti takanzi hatione ipapo. Asi hama dzakati zotoda kuona ipapo
right mashoko mukoma KB ndiri mukati mekutira neveukama vanoti ivo vana vapera kuvigwa tete pana titi vakasimuka vachitaura shoko kuti ndabvako nguva dzeusiku achiti ndapedza basa kana pane vane zvangaida kuita tabvarisa okay veukama vabvunza kuti kumira kuti mutiratidze kuti vanhu vedu vakavigwa papi hama dzekumukadzi dzakaramba dzikatizo kana tatoviga mukada kuona patakaviga vana matishora uyezve matipuma aish sei muchida kuona basa rakaita kudhara handiti hama yenyu yange iripo ikati hama yedu yange iripo but iyo haikwanisi kusvika ikoko chikonzero pane chivanhu chinodaro ndizvozvo isusu hama tauya tiratidzei ndokunetsana vazosvika pakunoenda baiginya ndokunosvika panzvimbo pari kunzi pakanovigwa vanhu veukama vari kuti ivo vari kuona iri nzvimbo yakangoda senge pakangorimwa hapana guva riri kuoneka guva hama dzangu kunyange guva risiri rekwenyu but ukasvika pane guva unogona kuti iri rinenge guva iri chikonzero mugadziriri weguvanu tinouziva ndobva vaona kuti vasati vasvika ipapo chavakatanga kuona ihembe dzakanikwa nekuti nzvimbo idzi dzine makwenzi nemahuswa hembe dzemwana mudiki dzakatowachwa chichibva dzanikwa nzvimbo iyoyo iri kunzi yakavigwana hembe ndidzanezvanzi ndo hembe dzevana venyizi wai dzakanikwa panze ndo zvatoita guva rimana nderipi hapana paringonzi apa so vanhu vane zuro vakaita vanhu vakanetsana kutaura kwandiri kuti pazuva ranhasi vamuka vachienda kwasabhuku kuti sabhuku tiri kukumbirawo kuti vana vedu vakavigwa asi hatisi kugutsikana toda kufukura tione pane vana vedu nekuti pari kunzi pane makuva evana vedu hatisi kuona guva vanhu vasiri kugutsikana pakavigwa vana ihama dzemurume nokuda kwekuti vana ava vanga vaenda kuna gogo amai vaamai yes hey saka vari kuti pachivanhu hama dzemurume hadzifanira kuona pakavigwa vana zvikanzi makada kunoona pakavigwa vana venyu matishora uyezve matipuma hey ndizvo here kuti hapane kuona uyezve pane guva panenge pakaita sei ndiani asingazivi kuti apa pane guva apa saini iyi ndeyeguva uyezve hama dzemurume kana mwana afira pana tezvara akavigwa hadzitendere here kuona panenge pavigwa mwana ya saka hama dzemurume ndo dziri kudaka kuziva kuti zvakaitwa kana kuti mabatiro avari kuitwa ndiwo here chavarida kuona chiri nechekuti rufu mutongo waMwari ndizvozvo asi pakavigwa nayo ndepapi kosei hembe dzavo dzevana dzawachwa kumakuva ndobva dzanikwa kumakuva ikoko vamwe vana vanofutsirwa pasi nehembe dzavo paka mapindira papi mwenezi chokumwenezi chiri kuti kudini mukoma KB ndinonzwa tsitsi ndinonzwa kurwadziwa uyezve hana yangu ndinonzwa hana yangu ichirova pamusoro penyaya ndinoda kutaura panapa nyaya iyi yakaitika kana kuti iri kuitika munzvimbo yemwenezi okay nyaya ndiri kutaura mukoma KB ndeyekuti izvo pamusha pana amai baba vakafa amai vakaita vanokona kuita 7 vanomwe vaita vana vanokona kuita 7 kudaro asi izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita pasara vana vaviri vamwe sei nese vamwe vana vakaita sei vakafa inzwa zvinoitika mukoma KB pakafa baba vanhu vari parufu pane hama yakadonha parufu vakuda kuti inovigwa ichibva yadonha zvokungodonha zvesve munhu akasimudzwa zvikanzi munhu adonha uyu wedu wei asi akaendeswa kuchipatara akabva apora asi achisimudzwa kubva parufu apa paida kuvigwa mukoma wake aitaura achiti iye ndiri kuona mukoma ndo ndosenge ndiri kurota mukoma vanga vakandibata pahuro asi mukoma ndo vakanga vaiswa muguva vafa hapana kuita 2 years pa2 years mukoma KB panga pakungoti pa2 months kana kuti 3 months panofa mwana asi mwana anofa upamba apa anodzoka achizorwisa mai vake arwisa mai vake anenge akanongedzera banga asi mai vanotiwo ndinoguma nangotarisa pasi ndikatarisa pasi mwana uyo haasi kundibaya ndikamutarisa kuti mwanangu unoda kundiurayirei vanoguma vatarisa pasi kana mai vatarisa pasi mwana uyo haasi kuya kwandiri ende kunenge kuri kuhope zvadaro vana vavo vavainawo vakaroorwa nevakaroora vese vakaguma dzuka pava nekuti kwavaigara kana kumabasa hapana changa chichabuda zvaitori nani kuzogara pamba pavo pane kugara vari vega okay asi mwana wavo angomuka achiti wekutanga akatanga kutaura kuti ndaona dhedhi vakafa kudaro vachida kundibaya nebanga asi vatizva nekuningana kukubaya nhasi mangwana ndokubaya hey ende mwana akataura nhasi kudaro
mangwana anomuka akafa, kungomuka akafa asina ronda, asina kurwara. izvezvi zvazoitika amai vachibva varwadziwa, vakati vana vangu vapera, ende uyu afa kudaro anditika amuka akafa uyu ndiye anomuka zvakare pane ari kutevera achimuudza kuti ndaida kukubaya nhasi, ndakonawo kukubaya asi mangwana ndokubaya chete. Achikudaro chete mangwana anobva afa. So zvakazoitika pasara vana vaviri mukoma KB. Amai vakafamba uri mukati mekufamba vakataura nyaya iyi vachiti Bhosvo, ndinokumbira kuti nyaya iyi titsvagirane pamwe chete kuti tingawana sei mubatsiri, nokuti vana vangu vakapera ndiri kuona sekuti ndini ndichabayiwa. Right. Ndoita sei vana vangu vakutopera? Umwe wacho mukoma KB akabayiwa zvese nemwana wake, anga arorwa ndokuenda kumurume achibva adzorwa pamba, ari murume wake anga achirota achibayiwa nebanga. Adzoka kudaro mukoma KB paakataura nyaya yekuti ndarota ndichibayiwa, mangwana paakamuka akafa, mwana wake anoita tutezi, mwana wake achibva afa zvakare, kureva kuti akabayiwa iye zvese nemwana wake. Iko zvino mukoma KB amai vafamba vanoti usataure pamhepo, ndinoda kutanga ndabatsirwa. Pakutanga nyaya iyi nakuya manje yakauya kare, but vaiti ndiri kukumbira kuzama kutsvaga vanondibatsira, nokuti tikaenda pamhepo dzimwe dzenguva ndaisa kuti vanokuita basa iri vawane uchenjeri. Right. Iko zvino zvakauya nayo, inzwai zvavaipo muri weZimbabwe. Daniel Shiweri Binifu wakachiwemba kiminiki yasha, Daniel Shiweri Binifu wakachiwemba kiminiki yasha. Nyaya iyi yakafanana nevamwe mai vari kubhulawayo zvakare. Mukoma KB inzwai, vakaenda kunobatsirwa, vabatsirwa kudaro amai vakavingwa, zvikanzi wachenjera saka wangwari saka. But pavakabatsirwa akazouya Ahazi mwana uye wekupedzisira, vakabva vauya baba munini vaya vekudonha vaya ndo vakauya fiya kuhope. Wachenjera saka wakanga waenda kupi? Ndine urombo kuti pavaibvunzwa nekwese kwavakaenda vakaudzwa nemazita, nepavakataura, nepavakatangira kuti izvo ndokwaga rubatsiro, mazita akabuda ikoko. Right. Kuti wakaenda kwakati ukaona nenge, ukaenda kuna gorebore nenge, izvezvo waenda kuna nenge, wachenjeresa nditika right, ndiri kudzoka. Ndibamuninawo vari kudzani amai guru, ndiri kudzoka. Zviya zvaitwa vana zvese zvekuti kana kaudzwa kuti nhasi ndaida kukubaya asi pandiri kudzoka mangwana ndiri kukubaya, ndo zvakaitwa amai ava. Amai vadaro mukoma KB, baba mukoma KB, mangwana ashona babava ndo vakawanikwa vakadonha vachida kubuda mumba mavo mubedroom, vasati vato chakanga chabuda musoro nokuti vavhura dhoo ravo kuti vabude, vakabva vadonha vari padhoo, musoro ndokabuda panze, bhodhisi chiri mumba, ndokubva vadonha. Mwana ndokuchema kuti chibaba baba, amai vake vanomukira kubasa, baba vanozoenda kubasa time ndokubva vadonha. Mwana ndokuchema ndokufonera ana mai nevanhu vese pavakauya, but baba vamukoma KB zvairota amai ava vakaonekwa vakachikwa mapanga akabaya anokona kuita 6 muviri wavo, asi vanga vachibuda mumba. Mukadzi anopupura kuti handina 45 minutes inabva kumba, ndasiya murume wangu akarara ari mumba, takarara tese kubva nezuro manheru kusvika nhasi kuseni, ndichibuda kuenda kubasa ndasiya murume wangu ari mumba. Hakuna kwaakaenda, ende paakazorara mumba manheru aisarwara, hapana panga akabayiwa. Mapanga is too much, akawandisa, kureva kuti murume wangu ambobuda here mumba. Mwana anoti iwo baba vatondidana inini, vakataura neni, chavatoshividza kuti ndipe chakati, vari mumba ndikatovapa, vakabuda panze vakaenda kunosugesa mazino, vakadzoka mumba. Vakuda kubuda mumba ndopavadonha, ndopatakuona munhu ane mamaki emapanga. Panga racho harisi kuoneka, vakati harisi kuonekwa, asi mamaki ndo ari kuonekwa. mamaki ndi ari kuonekwa emapanga. Hey, so kutaura kuno kwatita baba havana kufa, but baba manje vakazotaura mashoko vakuti mukadzi wangu tingapedza nguva nekuudza vanhu vese, vana vemukoma vese vanga vachifa vaya, zvaikonzerwa neni? Handizivi kuti ndikataura zvandiri kuita izvi ndinogona kupora here. Ndiri kukumbira undishevedzere mai guru, vanoziva zvavakaita pamusoro pezvezvo. Asi mai guru vandiri kutaura ava havaziriwo problem, but vane kwavakaenda akatanga ndini nekuti ndinakapedza mwana wavo feya nemuromo. So bamunini ndiwo vane chekuita nekufa kwevana vamukoma, asi mukadzi audzwa nemurume izvi ndokuchengeta mashoko, hana kunoudza veukama kuti ndozvataurwa nemurume wenyu. Akazotaura anyanya kurwadziwa achiti handizivi dzimwe hama, mudzimai akuudza here zvandamutuma. Ndiri kukumbira mai guru vauye pano,
ndiri kukumbira maiguru vave pano hama dzinobvunza kuti nemhaka yei anotaura nekusavanza kuti ndindapedza vana vake vave but zvandaita kuvana vake ndo zvandaitwa nhasi. ndiri kukumbira maiguru vave panapa ndivakumbire ruregerero. maiguru vakadano vakanga vaudzwa nemubatsiri kuti izvo haufaniri kutsika pauchanzwa nyaya iyi usatsika mumusha kana kutsika pedyo. soyo kutaura kuno kwatiri kuitaka baba avo vari kurwara vane mamake mapanga vaendeswa kuchipatara asi vaendeswa kuchipatara kudaro vakadzoka pavari kubhandejwa asi maiguru vari kushevedzera kuti izvo handikuitanya nemubatsiri ende mubatsiri ari kuti izvo kana ndisati ndauya kuenda newe usaenda izvezvi tamu 7 days. hei saka veukama vari kuti kudini mushure mekunzwa bamunini vari kutaura kuti ndivo vakakonzera rufu rwevana. pakangotaurwa nyaya idzodzo vese vachibva dzokera kudzimba dzavo. so vakangomira izvezvi ndanga ndiri mukati mekutaura nasabhu anove muning'ina kufemili kuvanhu ava. sabhuku anoti izvo ndichazotaura newe nokuti hapane chimwe chikamu asi chikamu ichi handisati ndachiudzwa. saka kuti havasiriwo here vakakonzera rufu rwomukoma? no pamukoma havasati vataura but nyaya dziri kutaurwa kubva kuvana kumukoma havasati vataura but zvakaitika kubva kumukoma ndo zviri kungoitika kumhuri yese. hei asi pamudiki ndiwo vari kuti vakakonzera rufu rwevana. maiguru achibva vatsvaga mubatsiri bamudiki vachibva vatanga kurwara. bamudiki varoshedzera kuti maiguru uyai kuno ndokuudza mukadzi wake achibva anyara ndobva asvika ndobva aramba akanyara kusvikira hama dzaudzwa fefe. maiguru vari kubvunzwa kati handipindiri nyaya dzeukama hwevana saka ndanga ndisina kutaura. kana maudzwa mega udzanai ya pakaipa paka mhuri yezimbabwe. nezuro ndakafamba ndiri mukati meguta reharare rega ndingodzipfapfaidza mukoma kepa ndochibatanidza ndokubva ndapinda mukati menzvimbo inoshevedzera kuti iyo ndinodarika mustone ridge. mustone ridge mukoma kb yakapinda runhare kuti svika ugotonerawo zviri kunoko. pandakasvika mukoma kb takasvika tikaona nzvimbo iyi iine kamba iyi yanga yakasungirirwa kana kuti yakanamirwa pamusana jira reruretso riya rine red rinoshandirwa nevanoita zvematare rine red neblack newhite uyezve paine chuma pamusana pavo. ndobvunza mukati menzvimbo kuti yanga riri mumba vevanhu here kamba yanga iri pai. uyezve chinhu chakandishamisa pandakasvika mukati menzvimbo mukoma kb muke yatinoziva inonzi kamba ikaona vanhu inonyara inoviga musoro. iyi tiri mukati menzvimbo vanhu vachitoona vachita noizi yaitobuditsa musoro ichida kutofamba ipapo. so pane murume akaona kamba iyi ndiye akazoibata ndokuitora ndobva ikanda mubhaketi rine mvura. so patakazosvika isusu yanga iri pakati nepakati pemastenzi vanhu kuti panoperera iyi nepanotangira iyo ndo painga iri vanhu vakaungana. vanhu vanga vakawanda kuite senga vanodarika zuru vachida kuona kamba iyi. mapasti 4 pasti 5 nezuro ndanga ndiri munzvimbo iyi ndichiona kamba iyi. muri kuti pane murume akazotora kamba iyi achiita sei? murume uyu ndiri mukati mekumubvunza iye anoti ndaona ichifamba ichibva uko yakuda kudarika nemumwe musha itasingida kupinda mumba pataiona ndo patazoitora tichifungidzwa ndinogona kupinda mumba mevanhu nokuti zvairi hazvisi zvikamba yatinoziva. asi chuma pamwe chete kane jira reretso zvanga zvichiripo takangosiyewo yakadaro. saka pacho pavakazopedzesera varidzi vepamba apa vanga vasipo. so vaida kuti nepayaidarika nepayamboda kupindawo vazivisewo vanhu kuti ndo zvamboitika panapa nekuti pamba vakapana vasevenzi ende haina kuonekwa pamba pevanhu ikangoonekwa ichita sei ichifamba. ndakakwanisa kutaura zvakare nachairman umwe mukuru wenzvimbo kuti ukasvika munzvimbo munana baba vanoti ivo tiri kukumbirawo munzvimbo kana kuine vanhu vanoganga tine vanhu vanoswera vachitamba vega tine vanhu vanofamba nzvimbo dzakawanda kana nzvimbo dzatinotambira nekufamba nemhuri dzedu dzakuonekwa zvinhu zvakadaro asi zvinhu zvinofadza nekuti kugara kwese hatizvisive. taingokumbira kuti vanhu vane zvavanoita ngavaite dziri private dzavo vasave mukati mevanhu. ndo zvinhu zvanga zvirimo munzvimbo yestone ridge nezuro. munofunga kuti ndiani akaisa jira reretso pamwe chete nechuma pakamba? ndo patisingaziva vuno asi murume uyu ndakamubvunzawo kuti simba raita kuti chinhu chino chisambara kudai so vanoti iwo pachavo muprofita. kamba yanga yakakura sei? aiwa kamba dzatinoziva dziri panormal size haisi hombe haisi diki asi kamba. inzwa unzwe zimbabwe muri kufunga kuti kamba iyi yanga ine jira reretso pamusana pamwe chete nechuma yakabva kupi ichienda kupi? chirongwa bhozhongora segment muri kuchimbabwe inyaya yakaitika kubhangeti kunonzi kuchimwemwe famu. kuchimwemwe famu mukoma kb vanhu vasera vakabata muromo mushure mekuti izvo nyaya yange yakuitika havanzwisi kuti chii chakaitika. pane vanhu vakauya kuzovaka kiriniki
kana kuti kuzobatsira kliniki imwe iri mukati menzvimbo iyi. So timu rakauya panzvimbo iri rine wavanenge vachiti mukuru kana kuti vanhu vanenge varipo ipapo vauya panzvimbo iyi. Wani pakati pevanhu ava vaibatsira vanhu angari akawanawo shamwari yake, munhu wokufambidzana naye, ari mukadzi ane mhuri yake. Ndokutanga kuti kupinda murudo, vari mukati mekufara kudaro. Munhu iyeye mumwe chete iyeye, amai vaidanana nawo vane mwanasikana wake wavo atoriwo pamurume wake. Izvezvi mukoma KB chazoshamisa vanhu ndechekuti murume uyo wokudanana naamai ava akazobatwa ari mumba nemwana waamai ava mumba make memurume wake. Sokuti inini ndadanana nemumwe mukadzi asina murume, mukadzi wandadanana naye ane mwana wake, right? Inini pachangu ndawana mudiwa wangu nokuti mukadzi uyu haana murume. Good. Asi mukadzi wandadanana naye uyu ane mwana wake atori pamurume munzvimbo iyoyo, right? Inini mukoma KB kunze kwekuwanika ndiri mumba mamai ava ndakatozowanika zvakare ndiri mumba memwana waamai ava, mumba make nemurume wake, nekuti murume wake aenda kubasa. Ndabva muna amai vake ndakabva ndaenda zvakare kumba kwemwana, ndokunobatiwa ndiri mumba imomo. Vakabatwa baba ava vachite vatorimo mumba, pavakandotiza kubuda mumba umo ava vana chavakabuda nacho kana hembe yemukati bude vari dzenyu marisecha vakwasira kupfeka kusvika vakusiya ne wallet yange ine dhora mukati. Ndiani akavabatikidza vari mumba? Murume auya, murume ndiye uya abuda zati mukoma KB speed yacho kana kudarudza hembe aucheuke nekuti kuti zere upenyu beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeliwo varoi avada pilo mumba iwe. Hey! Saka mudzimai aifambidzana nemurume uyu ari kuti kudini? No, kutaura kuri nyaya yekuti utiso kwasabhuku. Okay. Kuti ionekwe. But mashoko akamirira vanhu vakawanda ndiye kuti amai pari kuenda kunotongwa nyaya iyi inyaya yekuti zo murume uyu akusungwa nenyaya yekuti aonekwa rumba mevanhu. Ivo havasiri vane nyaya izvi. Ndizvozvo. Asi ivo vari kuti kudini kuti mumba maonekwa mwana munhu chikomba chavo chabatwa chirumba memwana wavo. Mwanasikana waamai ava aitoziva here kuti ndiye murume ari kufambidzana naamai vake? Zvakanyanyisa izvi zvinotozikanwa munzvimbo iyi. Hai! Zvotozikanwa vanhu vakawanda kuti hano wavo ndibaba vepamba apa. Saka exhibit yakasiyiwa iyi yamhasha zense kusanganisira wallet zvese zvakabatwa kusanganisira wallet yake ine dhora chete mukati. Dhora ira ndo mari yakapindwa nayo here kana kuti change pakasara. Okay, baba pawakawanikidzwa pawakatiza vakaenda kupi vasina kupfeka dzanga dziri nguwai? Wakori usiku vakatobva vamhanya kwavanoshanda vachigara ndiko vakaenda ikoko, asi iko zvinozvi havasi kuonekwa kuti vari kupi. chero iye mwanasikana uyu haasi kuonekwa. Mwanasikana asi kuwanikwa, baba havasi kuwanikwa. Baba ava vanogara munharaunda iyoyo here? Vakatouya kuzoshanda. Okay, vakauya nebasa. Kamba yarova smart padhorobha paka Mutare. Chapa Mutare. Nyaya yekwamutare mukoma KB ndi iyi. Vanhu vari kukumbira kuda kubatsirwa ifamily iyi. Vanhu ava vari kuti mukoma KB isusu pachedu tiri kukumbira tibatsirike nokuti tapera. Tinogona kutofa pamwedzi kana vanhu vatatu. Patori nemusha umwe chete wefamily wokuti mukasvika vanhu vanorwadziwa nokuda kwemakuva zvaari. Hey! Asi vafamba kudaro zvavakaita vakaenda kunofamba ndokubva vabata munhu zvikanzi ingozi iri kuuraya pamusha apa. Asi ngozi iyi yakabuda kuti munhu akauraya munhu ndinhengi. Ndokubva vaenda kwamambo nemunhu ari kutorwa zita rake. Vasvika kwamambo, mambo akati munhu ari kupomerwa anofanira kubhadhara chiratidzo chokuti ari kuziva kuti zvinhu akazviita. Ndokubva atobhadhara mombe 3 dzokuti abvuma mhosva yake. Zvikanzi right chiita kuti
uchiudza vamwe kuti munhu wakauraya ndiwo kupi mugoenda kunobhadhara ngozi isapedza rudzi. Right. Aenda kwamambo zvese vabvuma mukoma KB after 2 weeks ende pakatobuda nyaya yekunzi munhu uyu akaurayirwa mutoilet akabvuma zvese. Apedza kubvuma kudaro ndokubhadhira mombe 3 kwamambo dzekubvuma kuti zvinhu zvakaitika izvo. Veukama vachibva kugara pasi vakati takuchida kubatsirana kuti munhu ndiwe kupi zvese tinoda kuudzwa newe asi tichabatsirana chikonzero hapana pakakwanise kuripa ngozi uri wani. Ndizvozvo Wakauraya ndiwe mebhokoera nekusaziva kunyange waida asi patasvika apa family tapera. Zvawabvuma kwamambo tichibva kwamambo after 2 weeks munhu ndokuramba dhana zvamamutaura handizvizive makanimanikidza. Handichazviziva handina kuuraya munhu. handina kuuraya munhu asi kwamambo akasvika akabvuma akatobhadhara zvinhu zvokuratidza zvinhu zvakaita zvese zvakabuda pa zvakataura zvese akabvuma asi ko zvinozvi after 2 weeks munhu ari kuti kwanzi handichazvizivi handizivi kuti ndaitaura ndakaita sei paipa. So veukama vari kuti ivo nai veduwe hapana here munhu anokwanisa kutibatsira vatinonzwa muchitaura paya kuti kana kuri kuti aramba isi veukama hatina kuramba takabvuma kubatsirana kubhadhira zvinhu izvi nokuti family sitiri kupera. Hakuna here vanobvuma kana kutibatsira vouya votibatsira zvinangana naiye ega hake nokuti vari kuda kubatsira tiripo kuakurambirei iye akambobvuma vanhu vachipera kufa. Munhu uyu akabvuma kuti ane chekuita nekufa kuri kuita vanhu nokuda kwekuti ingozi. Ndiani mumuri? Mwana womumuri Mwana pakuita sei? ndikangoti sezvo ndikangoita kuti vanhu vanoberekwa mufamily vari mochete atori mugrupu yana baba vemufamily Ndingai kuti ndibaba vemufamily ndiwo vakabatwa kuti vakapinza ngozi mumusha. kapinza kwese mumusha vakatoenda kwamapo varivo vari kumberi kunzi ndiye muridzi wenyaya uyu akatobvuma akatobhadhira zvaakatobhadhira kwamambo kuti okay ndine muridzi wenyaya asi takuenda kunogara pasi kuti choita sei kuti tiripe vanhu vatomirira kuti vabereke tiri vangani mufamily mumwe nomwe wobisa zvakaita sei uye ndiye anoziva kwakauraya munhu wake toenda tinoita sei tinobhadhara tana akuti handichazviziveni handisi ndaitaura ndakaita sei. Hey! Apo imwe izvo zvakatorara vari kurwara. Baba Isabel pamwe tingade kutarisa kuti mhuri yeZimbabwe inzwisise kahukoshwa hwenyaya. Vanhu vangani vashaya mumhuri iyi kubudikidza nenyaya iyi. Paaverenga mukoma KB kuverenga kuti tavangani asiya vamwe achizofunga kuti ndafunga vamwe vanga va 22. 22 vanhu vafa mumhuri 22 asi azofunga kuti pane vandasiya. Hey! Asi munhu kozvinosiyana kuramba achiti kwanzi handizivi ndataura ndakaita sei. Ndokupi kwavakaenda kwakataurwa kuti kufa kwevanhu uku ingozi iri mumusha. Vakatoenda kunzvimbo yavanogara iye achibva atobvuma akati ndinoda kuratidzai zvakare kuti munhu wacho ndiwe kupi ende munhu yakaurayirwa mutoilet. Hai! Zimbabwe inzwai munzwe 22 vanhu vaparara mudzinza vari kufa nokudaka kwengozi. Murume uyu baba ava pavakasvika kuvakuru venharaunda vakabvuma kuti yes vane chekuita right nengozi iyi vakatobhadhara zvanga zvichidiwa ikoko. Asi after 2 weeks veukama vati ngatigare pasi tironge ndiani wakauraya